Hi guys, welcome to TFA Files TV. Murise kuma TV ese nyika tadzoka nedzimwe nyayo dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Chatunga Mugabe achinyomba Scott sapopwanya akanyora pa Twitter yake akadedzera kuti they never believe on us but God did it. Munongoziya mega ndiye aidaro ndi Scott achijamba achifarira kuti azopinda mu parliament of which last time my big man, God made it. You're on one track. God did it. They never believe on us. Yes. But God did it. I'm with my millionaire, Scott Soprano, my big man. God made it. You're on one track. I'm sure guys mazvinzwira mega Scott sapopwanya achijamba munhu wechirume kusatonyara achiti God has did it kupi ichiziva kuti vakashandisa masimba zvakataurwa naChatunga achidedzera kuti Scott yada kutoshandisa zvejende kuti apinde muparliament angasati apinda asi akapinda. Munongoziva mega vakakonzeresa kumabvuku kwakaroya mufundisi aurayiwa zviri kunzi vanhu vakakumisira kuonekwa vachimhanyisa vanga vari magadzi aScott saka zvina zvinamira zvakanaka vanhu veCCC vakarikolwa vakawanda vachirekolwa naChavamwe ari kunzi iye ari kushanda nani neZANU-PF. Saka guys handizivi kuti noti kudi asi ndio nyaya iripo. Scott anga achifara asi vazokurova mbuya nehanda vadedzera kuti hapana chinhu chinofadza apa muri mbavha dzevanhu muri mhondi tinokuzivai mauraya nyika mauraya ekonomi ezvinezvi makufamba muchiuraya vanhu musafunge kuti hatisi kukuonai tiri kukuonai zvedu. Saka please comment down below mutiudze kuti guys kuti munoti kudi because macandidates eCCC akawanda akarekolwa and hana chance hatizive guys. Thank you so much.